Ndokuti autongwena mama. Chama pindura kayo chama tapeza leo kayo. Aiwa ina ndakuziziwa ini. Aiwa unakutola ino utongwena mama. Andaka yakatwiri kusini. Wasvika ndari basa ndakuziziwa to Akakuona basa raunoshanda takashanda. Oshaka bashoni. Takashanda. Takashanda akadarika ewa. Aba ugari kayo chama. Takashanda akadarika ewa. Saka amama ndasingaziwe sinzi nyaya dzakina ndazoziwa nyaya Kulo kwadedzwa na mamba ndika. Wakati wasamona tizi. Zirazo. Wandisa munhu kwaliona. Kutanga karamba. ela ndizofamba sei. Chimbomira kati udzidzise. Ungazvizive. Ungazizive kodezwa kumapurisa unzwa kumapurisa unozwa kuti kudeze kwe muenda. Ye uchikoro kwena wakaenda here? Una kuenda kuchikoro. Saka samunhu anotoranya kwaunzichi. Nandizonzisina chinjana. Saka unaona kuchikoro kuvuna mambo kayo. Koma tauriro ako iwayo. Ayeti. Rafu kumupurisa wangu ndiye kuti chi. Ndisanda inandiziwa kuti Ndati rafu kana usingandizive ndozvokupa kuti utaure rafu. Taura rafu musipapa. aizozwana. Oshona kuti kumuza rafu. Autongwena mama. Saka nhasi waita lake kutongwa mama. Ende ototonyara boss band pari watogara kuya manje. Ende shoni tikatomuudza ndo nyaya yacho yega ine madzako zvotora. Soremba. Apa anyembota senda mari ana kutumira finira. Mari ndari reku. Inza hapana butsu hapo visa pusulo. Ipusereti. Anamba asataura. Wanyepa kuchukua munhu muofisi. Wafuwa namba hizi. Ndenda nokuita. Unani wauya naye muti? Ama Mama wangu aenda. Mama wangu aenda. Mama wako waenda? Vazokuramwa kuti achisara upedze nyaya dzako. Tiudze inyaya yachona. Musoro imamo. Ndofunga ngoma ndovadakamhangarira mudare we. Wokudana nemuzukuru wangu. Kubva mupa mwana. Kubva tamuchengetera mwana wegore point. Iye achitinyepera kumuchengetera mwana zvishoma. Kubva tazoonesa kuti mukomana uyu maitiro ari kuita sisi asomba zvakanaka. Ngatimupe mudzimai wake vagarisana. Kubva tadzinga musikana chienda kumuma kumugarisana ikoko. Kubva azviendera panogarisana. Ini sasekuru vanomhira ziva vanogarisana nzvimbo yakaita sei. Ndofunga magarisiro vakaita tisingazive kuti ari pakurwa daingoziva kuti nzvimbo kupi yesebu. Pakazoya nawo musikana kundifonera sekuru ndapiwa namba. Ndaikumbira musoro kuno kusebu asi kugara zvakanaka. Tikati aure sasekuru rega ndoende kuonini. Ini ndakasungura ndakusebu nasane mukomana uyu nambuya vake. Nemusikana uyu mai yake nabika kuti agarai muri kufumba mutaura nenyaya dzenyu. Takakurukura nawo dzitiri kufumba mumba. Kusebe kwa nambuya vake neni sasekuru musoro musikana. Saka mukomana aindudza shone kuti musikana uyu handimude ndine musikana wanda kuroora. So takangonditizirawo zvake anongozvinetsawo afana kuti aende. Ndikati naye muzukuru wangu nechokwadi here iwe tikuchengetere mwana kusvika panguva inoyi. Uchitaurirawo mude uyu isine mwana wako kumba. Unozviitirei? Ndauya sekuru venyu vangu vatitaura zvakanaka. Ndofuna akakurukura nawo nguva refu. Kuzopedzera muzukuru komanditi sekuru apa ndakufara chaizvinoda kuzivai. Asi ndine mhosva ndakaparira futi ambuya vangu. Yada ndikutumei wenyu. Munokurukura nambuya vangu. Pane zvandaitirana navo. Saka ndazondikura kubatisana. Ndikati isusu nenyaya yatinayo panguva ino izvi vandaiva kuite sekuru. Ndikati saka iri nyaya kana muchauzana sisi venyu kana masvika kwavari. Ndikati achindituma zvacho. Vapinda pavake vandipa $50. Tiri bata tangogarisana ndipo 40. Pandazoona sichibvunza zvandambosori dzanga dziri pakati padzo. Saka sekuru mai asi Saturday ndikukumbira next Sunday mudzoke futi kupi kuno. Muchizonditaurirawo kuti mai vandigamuchira sei. Tichitaura nyaya dzemudzimai dzemba idzi kuti tibatanidze semundafara chaizvo. Ndatanda tenda zukuru wangu. Sarai munyasha, ini ndakuchidii? Ndakuti. Vandauya. Sunday chinokwana ndinogadza ndiende. Ndikunzwa foni ndikuya sekuru makudibva musikana ngati aratogadzira kupinda mburi. Ndikati dzinonyati zvematare nemahachani. Pari zvatosimuka enda kupi kubhora. Ina totobva kubhora kunori pano ndikuzongokutinya sematinya ndotama zvese ndokuraya chete. Saka ndochidii? Ndikati saka ndichewo muzukuru azvichagonika. Ndotaura nani yaita. Saka uchiziva kuti magaro akamudza paya kuti uchita sei. Unogona kufa iwewe tikakuchema tokushaya. Ngaro wangu ubvako uye kupi kumba kwasi ndozokuona kuti zvifambisa sei nyaya iyi. Ndokuya wata muzukuru uchizoteere mubvisa ndikati mukomana ndakamura matara ake sisi haiti. Ndari staff. Saka ndakaranga vakomana vadiki vandaura naye vainyorwa. Nekuti matara acho pachizira yavawirirana.
Saka inini patsika dzandinoziva nemutemo zvirina nekusirwa nguo zvine vanhu vari kodzero inopa nhau idzi kuti vatidetsere. Ndosaka ndakapedza nyaya mambo ndikaenda kuno kwamuri, asi mama magare mumba mavo ndovanozoona vari vaviri pano. So nyaya yamauza kudare nekuti chii ini nyaya dzemudare mambo ndiri kuti mukomana uyu kubva atora muzukuru wangu mumusha medu hatimuzive kana kamwe chete zako nekugadzana kwacho asi kuponawo zvakanaka ikati paroro chai haana kumbotifawo kana ibhiseni timuzive kuti muzukuru wedu magarisiro edu atiti pamwe tagadzirisa hunhu tizivane paukama hwedu hapana munhu zvakadai chiripo. Saka taikumbira kusedhukwa namai isu tikwanise kuwana zvatinowana paroro yekusedhukwa namai sezvo ana gudhu vake musikana vamwe wacho vasiri mudhuze munomu. Ndochemo changu mama. ukapfuma imwana wokwasha vakwasha chona varipi ana baba vake ana gudhu vacho ana vamazukuru vangu vakuru vamwe vari kuharare vanoona gudhu vaka dare ndozvatinoda zvinoda kuitwa nevaridzi vanhu. Saka kana makafa dare makagara kunze kwedare tisingapemberi kuti muri vanhu vamwe chete navo. Vari kuti chii vatete vacho kana vari vauya vakamirira mwana wanzvadzi yavo vanotaura kuti ndauya ndakamirira mwana wanzvadzi yangu ndini ndiri pano ndiri baba vake ndiripo. Nchandiona mari inodiwa asi magaro akutani vese magaro akuita mwana wangu haana kujeka. Vanotogara vese ere vanhu muri kuti chii kana vari vanhu vasingagare vese vakarambana vanoti vakadii chii chiri kuitika tizive kuti nyaya chona kana takuita toibata sei tiipedza. Wakaita kunetsana kugara vachinetsana kwacho naye asikana chii chiri kunetsa mumba macho muchiri mukadzi nemurume here? Because hapana pawakambouye mukadzi nemurume muruzvinzwa vatete, hapana pawakambouye mukadzi nemurume nokuti kana munhu akangotora mwana womunhu akamuita mukadzi imhosva yapara nekunoita mukadzi mwana womumwe munhu asiri mukadzi wako handiti right. Vongozorambana pasina kuti auya kuti muzivane naye tsvakirai kuno hapana nyimba yacho lini. Saka nyaya dzakadaro isusu kana tidzitonga hatidzitonge tiri kutonga mukadzi nemurume tiri kutonga munhu akapara mhosva yekutora mwana womunhu akamuita mukadzi akabereka nemunhu. Handiti makwa hamumuzive haana kana tsvakirai kuno haana kuti chii ndosaka ari sitabona nokuti anongoziva kuti ko vanondiitei. Handiti makwa. Saka kana mauya kudare saizvozvi dare rakadai harisiri mukadzi nemurume ndere munhu akapa mwana womunhu mimba akapara mhosva yekutora mwana womunhu kurara naye kwakubereka naye hauchada kugara naye wakutoitawo kurova kuita bhora handimurambire uyu takamuziva tisati tamuona aise akasingafanira kuuya kuno kudare nhasi zvisitagona akatomuramba kuuya kudare asi kaita akazviziva vakomana vekubata pasi vamwana vaniko vari kuke saka hatidi zvedu kuti titaure zvakawanda. Mhosva iripo yaainayo ndeyekutora mwana womunhu kumuita mukadzi. Mhosva iyo inoda mombe kana kuti $300 yekutora mwana womunhu uchitoita mukadzi wotoita kutoshaina uchishaina nevana vevanhu yokungotora muchiita vakadzi musingaroore. Zvino anotori neumwezvo vanenge achiita kuti mukadzi akapa mwana onhingirira. Saka nyaya dzakadaro dzikaramba dzichienderera mberi tinokonfranta mulungu wacho iye kuti unhu kuitika
endi nyika yese haisi kuda zvinhu zvakadaro. Kusanganisira mai venyika hazvisi kudiwa zvinhu zvakadaro. Saka tine kwekuzvitaura kana zvatinyanyira. Saka mwana wemukomana anobhadharwa kuti mombe dzave mbiri, uyu amubhadharisa 3 mombe, ane usikabhori chaiwo wokufunga kuti amhere kuti kana vanhu vachiri kushanda mumapurazi umu zvinodadisa here kwatiri, kwokuti tingatarisirwe pasi nemunhu kuti inini hatina mambo munesu. Hamuna mambo, murungu wenyu acho yazopfugama panapa. Shona noya pa. Kana institute akabagara ibaba. Yoti tindi kwa mambo. Saka unobhadhara mombe nhatu kana kuti $900 wowana chekushanda uchironga pabasa pako apo, tichiuya tichitora mari, kuuya nayo tichitora tichibhadhara mhosva yauinayo. Nehwai unokudarira mama. Taura. Chief, since irini mukadzi auye akakuya akaita kumba ane munyayo wakatuma kuti ndinomugamuchira since pasina mubereki wakanaka kuuya kwaakaita mbo akatsanangura kuuya kwaakauya achiuya achiuya kusebwa. Isusu kuuya kwake kusebwa kudii nezvizvi? Isusu kusebwa hatina basa rako. Tine mhosva yekuti wakatora mwana womunhu ukamuita mukadzi, ukabereka naye, hauchamuda, wakumuita stupid. Watomoa ave reckless kwauyu, chinhu chisina basa. Munhu akabereka mwana wako, mwana wacho unoda kumuchengeta, uri kumuchengeta nemwana wako, iwe unofana kuenda kumaintenance. Unomhangarira une rimwe daro auya achadwe mari kubhadhara mwana achichengeta mwana kana asiri kuchengeta mwana. Hakuna zvinonokera zvandiri kutaura. Three more nehwai yamama. Ndipo toda kuona manje kuti uri murume akadini, kambokupa kokupedzera simba rako nekushaina kwako. Vana mai vako vakanganisa vatiza padare, vakadai vachinzwa tichikutaurira zvandiri kutaura. Sainise mzee yanga achida munyaya utaba chida munyaya kuva vambomutsvaga uyu munyaya ichifambira nyaya mukadzi wokubikira kwamasa wakambomutsvaga saina vanhu